spokesperson waMnangagwa atanga zvekare kutaura mashoko anoda kurwadzisa maZimbabweans pamwoyo. Vanhu vakawanda vanga vari kuchema nekusungwa kwakaitika ana Jameson Timber nerimwe timu rese ranga rakabatwa neTriple C. Saka pana pano pari kubuda parunzi Triple C activists have been acquitted absolutely of any wrongdoing after 80 days of incarceration. How does the justice system in our country work? Mwautaura saka vaJoji Charamba ndo pava kupindura manje vari kuti marapatsetsetse nyanya nemhesva mukono tinosvasvanga mazvokuda mavanga enyora ngavasva havo vachera tukomba. Ndo mashoko ari kubuda kuna spokesperson waMnangagwa panapa achitaura achipindura about this whole issue yekusungwa kwakaitwa vanhu. Iye akutaura on behalf, I don't know, on behalf of police kana kuti chii, because in what I believe mnakanza achikora mtemo, it doesn't make sense kuti imwe political party ndo inotanga kutaura kuti tokudai tozokudai guys, come on man, come on. Zvinhu zvakadese zvizvi it's something chekutika orati ngatiti kana kuti ari mukuru wamapurisa akataura achidaro hapana kana munhu anobatikana nazvo because anozivikana kuti ndo kudepartment rake iroro hadi munhu anoita sei anenge akachikora. Kwete kuti mumwe munhu weimwe political party ari kusungira vamwe vanhu veimwe political party otobuda achitaura kuti isusu tinodai so kuexpose system yese kuti takatoicapture. That's it. Ndo zvekutaurwa panapa. Ari kuedza kutaura kuti isusu takatobata mumastreets ese takacapture. Those who talk about and then kuona vana vakawanda vemuZimbabwe vari kuti iwe you should be rotting in prison and it number 1 Mesha Mukono ndiwe. All right, umari kuti you think you brag when the law contradicts itself as if you are immune to the same. When ZANU-PF stop breathing, telling your idiotic self that ZANU-PF will not go anywhere. You are living a lie, you fool. There is gonna be a day when kicking against the pricks will get you will get your share. Mwari kuti anditi urikuona kuti it's about suppress alternative voices, oppressing, persecution of opposition. It's not about mosha kudzvanyirira chete, but listen, a day shall come ari kudenga hadhakwe for sure. Mwari hadhakwe, mwari hamwe kambucha, mwari hamwe black label, mwari hamwe tumbwa. Izvozvo munofanira kugara muchizviziva. One day is one day. Zvinotozochinja chete zvikazodzokera nepamwe pano because zvinhu zvinorwadza mwana hazvi accepteki, hazvikamunjirike kuti iwewe uri spokesperson we president office wobva wabuda uchitaura zvinhu zvakadai so izvi. Tinenge tichida kuti tiite sei kana zvadaro manje? Hazvisi zvinhu zviri right. Mumwe wari kuti mudhara, to be honest with you, musi uchafa toita part kana ndiri mupenyu ndime vanhu vanozotukisa vana mafa. George, kudenga kuna Mwari uko. Your days are numbered. General vari kuuya soon. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe kuti aiwa enyu mazuva akupera kwakutomboyawo mageneral. And I don't know, vanhu vakaita sana general ndo vanofanira kutombosvika kutombonobvunza kangomane kuti kwapama kutaura zvipa. But hede kunenge kuringoitwa mazvake mutsvangu akabuda wakadai akataurawo zvaanoda, uyo akataurawo zvaanoda. Komanaka Mwari kuti iwewe wakauraya mukadzi akakuzvarira vana apa wamuzora futi edzi but hapana akambokusvanga yezvo. Ndo zvakaitika. Pamwe ndo it's just a comment, I don't know, but ndo zvekutaurwa nevanhu panapa. Mene muneonawo senyaya imwe kutaurwa panapa. Mwari kuti Mesha Mukono, people who have been acquitted, you see, ndo nyaya imwe iri panapa. Komana George Grace ndiye aipedza newe. You still remember nyaya yekwa mama Grace yeah. George akurwadzisana komana. Mwari kuti, and you think you are talking sense. As a civil servant, you are very political, yet civil servants are supposed to be apolitical. Civil servant, civil servant, really does that 16-year-old deserve the trauma is just experience? Just remember, Mwari avadakwe. And one day is one day. That is abuse of power. How can people be in prison for so long and be acquitted with no wrongdoing? Karma will answer one day.
pachamhanyiwa hapo. Ende uri kuona kuti the same people ivavo pane umwe akatozobatwa chinzi mimi mabuda muchidemonstrate muchiti manga muri kuda kuti ava muchiti free ana timba vakatonzi manga muchizviitirechi. Uri kuona nyaya yacho, but ava vacho vari kubudiswa kuronzi havana nyaya, havana chavakaita chakashata guys. And on top of that obvaona kuti spokesperson wamunanga ukabuda kutobrega ari kutoganza pamusoro pazvo, isusu tinokudai mesva mukono tinotsvatsvanga aizimbabwe mashura chaivo. Zvinhu zvoitika kuzimbabwe kwakumanaka atori mahwani chacho. Umwe kuti one day is one day George, nyika haizi kumba kwako iyi inyika yedu. Meanwhile your other ghost account by the name yara rezvangu ndivavo magosi vanhu vavanotobudisa zviko zvikati aiwa inini hangu handina kuuya panapa nyaya iyo, ndauya nenyaya yake yaari kutaura yekuda kufinhura vanhu vezimbabwe nenyaya yekusungwa kwakaitwa ana Timba. Umwe ari kutiwo asi masvasvangira wakaita mukadzi kane karati kusvika afa uona nyaya iripo. Saka iyi nyaya inenge vekachokwadi mukati, but anyway inyaya zvingotaurwa nevanhu tichazonyatsozverify tozoona zvedu kuti zvakamira sei, ende teida kuzoziva kana ikazobuda chinzi ndechokwadi teida kuzoti sei asina kuzunga, because no one is above the law kana zvichinge zviri zvechokwadi handiti. But ndingoona makwana ari kunyanya vachidzokodza nyaya iyo. Mwari kuti allegations you fatally abused your wife become less doubtful with such kind of depravity. Asaka nyaya ngirini tutonetsa. Mumwe wari kubuda ari kuti you are silly now, they have good grounds to sue the state for damages, lost time and income, and they can sue the prosecutor general in personal capacity for charging them without conclusive evidence. Achashinyonora ndeupa Rodets, nyangoti this ngirikina kuda try kuda unowasuwa, but anyway ndo zvinhu kutorwa nevanhu try kunowasuwa vanhu vacho kuti wasuwa chizosuwa nani vanokukudza kuti ayo hapana nyaya tango dismiss already zvouya uchitaura zvacho ndo zvavangori vanhu vacho havamisiki. Mwari kuti but what I know mhosva irove real criminals will be behind bars. Make this tweet if you nonsense is finished, you're gonna have a good run. Mumwe wari kutaura kuti gadzirira zvenyu mhosva irove ana baba, zvimwe zvacho mungazoramba muchiita zvamuri kuita. Mwari kuti I can see dutye musoro wako chikomana. Haboza wakaganze nezvinhu zvakadaro. Pane zvimwe zvinhu zvokuti kwamana tinozovhairira nazvo kana mazogara zvimwe zvinhu musavhaire nazvo, because iwe uchitanga kuvhaira vanhu vanotanga kufunga zvinhu, but uri kuvhaira nezvakati zvinovhairisa here izvozvo. Uri kuvhaira zvinhu zvakadai, so what are you trying to say? Vari kutry kubudisa pachena, ende inoona vanhu vezoripevha mhino havana kana nyadzi already. Panzi paitika zvinhu instead kuti vabude vatry kana kudefenda vatowedzera kubuda vachitaura. The same applies zvakaita kana Christopher Mutsango baba abuda achitaura zvinhu zvisiri izvo. Mudhara mukuru ataura kuti vanogona kuchibuda zvavo nekuti pasina chimwe chekudisturb. Imagine uyo George akubuda kutaurawo zvakewo futi. Imagine unoti pakadaro senyika kutonzi tiri kuenda kupi kana imwe political party ichishandisa chitororo zvakadaro kuvanhu veZimbabwe. Because ndo vanhu vacho vamuri kutonga, why muri kuvaitira utsinye wakadai so? Motobuda muchibva matoganza pamusoro pazvo. Ameno, but mfano ngozi vati kuZambia kune zvimwe zvakazoitika vanhu vachasvika musuwo kuti vanongoti enough is enough atichada. Ameno zvenyu.